Pane mazwi mamwe andanzwa achiswa nemudhara wedu wedomboshava kuti hanzi aJulius vakanga vaine mweya warobhengura. Hai, yapakaipa. Ndiri kuti minamato yegore, miteuro yegore, tsananguro dzegore, miteuro yemvura, zvese izvi hazvimo muchinamato chemutumwa Baba Johani. Vaprofita ava ana baba Izira nababa Akatsiro vari kuteedzera nhodzera dzanaSandasi nanaJulius, vari kutogadzira chimwe chinamato chavo vari mukambani yaBaba Johani kutsvaga mbiri. Naimi munhu kana achishanda muShoprite akatanga kuita kabhizinesi kake kugadzira kamukuku kake achihodha zvinhu zvake mukambani imomo achitengesa akabatiwa, handiti ane mhosva yekuti ari kugadzira mari mukakambani kuita kakambani kake muShoprite. Varidzi veShoprite vanoti kudii nevaprofiti vari kuita musikazwa imomo. Saka ndiri kuti zvese zviri kuitwa nanaBaba Lawrence Katsiri naBaba Israel nanaMatias nanaGibson zvemusangano wegore zvavari kuita vachifurirana nehama dzavo zvakavambira pachireka apa vachiita zvinhu zvisina tsananguro. Zvinhu izvozvo zviri kuitwa mukambani yaBaba Johani, vanhu vachafa kuraswa. Mbiri dzavari kutsvaga vanhu vese vavari kuunganidza muzuva iri, handiti zvakanzi musangano wegore ndokuti vanhu vakwanise kusangana vachiroorana, vachizivana, vachikwazisana, vachiungana kusvike vanhu vari pabhichi kana kuti vanhu vari mugiraundi rebhora. Saka iri zuva izvo vari kunamata, zuva iri rakanzi zuva richana ritambwe naro. Vamwe vachange vakapfeka mabatya machira matsvuku, vamwe vakapfesa magedhi, vamwe vachitorwa ipapo, vamwe vachipombana, vanhu vachitambiswa ngororombe. Zuva iri richatonga vanhu vese vanoenda ikoko nevacho vakazvironga zvese izvo zvokufa kuraswa. Zvinoda kutozoreurirwa mudare pano kuti vanhu vaunganidzirwa kumatunhu matatu. Zvinhu zvinofanira kuguma izvi, zvofanira kuguma. Rekedzai kugara muchiteera mweya wevabari venyu musingateere zvakare Baba Johani. Zvakauya Baba Johani ndizvo chete zvinoteerwa. Mukateera zvinhu zvevabari venyuka muchida kuita kunge dzidza, chinamato idzidza kana mudzimu wokumusha kwenyu, zvichaita kuti mufe muchiraswa. Vabari kana vakatadza kunzwa ngoni mukateera zvinhu izvozvo zvakafa muchiti muda kuita chinamato chevabari venyu musingateere chinamato chaBaba Johani, izvo zvine mubvunzo kuna Pio. Vanhu vachafa kuraswa. Rekedzai kuita mweya wokukopera. Tarisai papfumbamwe kuti pamira chii. Monamata muchiteera pfumbamwe iyi Gabriel Mambo naMichael vakavaka matunhu matatu. Zvino zuva rakabuda pane vanjero semisi mitatu, zvakanzi inamatwe nevakatumwa vakaramba. Saka vanhu tarisai papfumbamwe kuti pakamirei. Rekedzai kuteedzera zvakaitwa nevabari vakaramba kunamata. Saka ndiri kuti zvose zvamuri kuita kuwedzera pane zvakawana mutumwa denga havasi kugona kuriona kana kuverenga zviri papfumbamwe, nokuti hazviko zvose izvozvo. Vari kurasa vanhu kunamatisa vanhu zvinhu zvaJulius naSanders zvisipo muhuku yechinamato. Vakomana ava vachafa kuraswa. Denga rine mazuva kuti vanhu vanamate Mwari vari mutsananguro dzematunhu matatu. Vari kutounganidza vanhu kuti vafare vachivhevhana, kuti vanhu vaonane huso nehuso kunge vari kubhichi, pano kuti vanhu vanamate Mwari. Be very careful vateeri vese. Izvi zvirakati munhu ukarodza aroorwa nearodza wacho nevabika sadza vese nevaungana cho mese mukafa kudenga muende, muri kupuruzira Satani. Saka vose vari kusapota zvinhu izvi vachirasa chinamato chamutumwa. Vaprofiti vacho nevapostori nevadare vacho vese vanoita zvinhu izvozvo zvine kweseni make kuna Baba. Zvoda kuti ozoreururwa izvo zvinhu izvi kuti vanhu vasangane nehwai. Umana vapostori vakuda zvehondo here. Vapostori vanenge vakutoda zvekutoridzirira pfuti. Handifunga kuti vapostori vachada zvekunamata. Vakomana Ndara Julius anga asina mweya warobhengura uya. Uya ndiye anga ari muprofiti manje. Ndara Judza. Baba. Ndara Julius anga ari muprofiti uya. Ndara Julius aita matara na Filipi kaona na Ndara Filipi. Unoto vaizororerana here.
Unozwa kuti umwe mudzimai wake anenge atori asati hanzvadzira ndi mwana waFilipi angati aitove mudzimai waJulius. Munoti vaizorodzana roorana aFilipi achipa mukadzi kune munhu asina mweya ane mweya urobhengura. Mudhara wedu anenge atuka apa, mudhara wedu aridza. Zvinozera ramudhara wangu hariite kuridza paya, handigona kumuridzira, ndarohwa nemutumi ndati mudhara Divas aita baba wangu hazvito ndimuridzire manje, ndatakatobata pfuta tokoka eke. Mai unoridzire sei baba wangu hazviite mai, but yaridza manje, but ngasadaro. Mudhara wangu David. Adzoka ita baba manje, kana baba atongokiriza unongotarisa woita sei, but no, Julius anga mweya. No. Julius anga wari muprofiti vaya. Vaya muprofiti. Zvakapupurwa naPaulos. Paulos aitora shizha remacha achiriyeresa sovhari kuti baba Julius tora shizha isa panzeve. Julius otanga kutora panuka zvauri kunzwa kuizwi. Bozo kwatoko kuti Julius akasina mweya, which means Paulos mudombo chawo chidabwa akasina mweya, boss. Ndiye aitoti Julius muprofiti wangu kusumuka. Vaya muprofiti vaya baba Julius mambo. Vaya muprofiti nanga nerudo mai robaranza masangano kuti vanhu vabatani. Imunovenga kubatana kako vanhu vakawanda, because amuzivi kuti pakubatana kwevanhu vakawanda ndo panozotaurwa kaidi ipapo. Izwi rinoyachitaura kapane vanhu. Taunamata muri 2 2 3 here akumana pano nani bozvida izvo kugara pakasangana kane 2 2. Unoparidzani kwa vanhu ipa. Pane paine vanhu vatatu 2 2 kunenge tiri kungano dzehukwe dzekuti dzakaweredherwa, unoparidzani. Zvava pakawanda vanhu pano mumwe abari waroko pamusoro nhasi anenge achida mwari wake zvokuti anenge ane kamwe kakupenya kekuti akaperera ukanazokanda mazwa nekupenya so pane magneti inenge ichitiita anozozwa kuti munhu ari kuvengwa zvake bari manotaura chokwadi because anenge asina kakuzadzwa nenhingi nenhema muropa. Origina nenamatira pakokora pane pasina 2 pane pakazara kuti ta pozoita futi vaenzi futi sane chinazotageta semuparidzi kuti right pachavaenzi vekumvurwi vekumvuma vekukadoma vekumasvingo vekupi vekukwarusape vekupi kunyanga vanenge vangonzi nanotiri kwaroko pamusoro paroko naIsraeri pakokora nongosvika ngonamata zvako pakokorodzoka. Izwi rine ratopika kuti panenge paina Peter mupostori anenge akarindira matare munhu iye achingosvika chete muparidzi anobva andibata muparidzi zvokuti paanodzokera kwamutare kana kumasvingo kwake ikoko anonotungidza mwenje kuguta rekwake akukimana makiminori ikoko. Isusu hatibate ruoko pamusoro vanhu neruoko, tobata ruoko pamusoro nemashoko madzibaba. Nasokupa mashoko madzibaba tokubata ruoko pamusoro nemashoko. Tobasa rangu iro rekukuyeresa baba nemashoko. So atakuda kuyeresa vanhu motanga kutaura kuti vaprofiti vemusangano motanga kuvati vave nemweya warobhengura akumana musadaro akumana. Moti vanhu vane mhuriwo dzavo nevana nevazukuru vamwe vapostori vakuru chaivo vari musangano vanotori nechiremerera nevalue. Vese ana baba Waidas ana baba Mika Dais vapostori vakanaka zvokuti ndakanamana naMika Dais kungoti handitewo zvangu zvenyama ndingadai ndakatoenga Mika Dais because Mika Dais akambonditorerawo bhebhi rangu ndichikura kumasoso satarora akanditorera bhebhi rangu haana kuziva zvekuti atora bhebhi rangu but still hatite zvenyama karivengere munhu zvinhu zvepanyama nomuda zvokuti Mika Dais aenda akakuparidzira chinamato chipostori osora kuti baba Mika Dais apa vari kurowa chipostori. Munhu haazogona zvose, vanhu havazogona zvose, zvafana nyika yedomboshava haingazogona zvese. Handiti ndosaka akazovaka kwamaguta aya madzibaba ari murewa nanegomo nadomboshava ende anotombovakwa ari matatu futi akavakwa ari manomwe kuitira kuti zvinotadzwawo nemurewa guruve inozvigonawo, zvinotadzwawo neguruve nevanji inozvigonawo, zvinotadzwawo nevanji rashani inozvigonawo. Saka munodzoredzera mutembedzeri mwaka muchidzoredzera saka muchiungana kapamusangano chogore muchigadzirisa negadzirisa. So mukangoda kungoti munamata muri kaguta kenyu 1 kadunhu kenyu 1 akumara nyaya yekuita nge sangano rikuriita kamuka ameno madzibaba ameni pamwe mavakirwa vamwe totakavakwa zvakasiyana but mwari uyu ndiye akasika vanhu vake havazi vanhu veda saka tofanira kukoshesa vanhu vakasikwa naMwari. Fanira kana vachitonamata vari mustructure yesangano rekuti isangano guru rakafanana nedomboshava harisi rekuti vanhu vaGabrini vainzi naGabrini iri igoridhe kuna Gabrini vapostori vangu vedomboshava igoridhe kuna Gabrini ini remenenzi ndosumudza muromo kutanga kuvaridzira kumalevhu ekuvaridzira kumalevhu iwaye kuti vane mweya wanarobhengura akuna kudara mudhara zvinoita baba manje hari kandidimbuke zvangu because aita mudhara no I don't want hativei nerudo madzibaba
Ngamudombo chawa maimbirwa. Ndakatumwa rudo pamusoro penyika ya. Rudo pamusoro penyika. Ko rudo rwaenda kupiko naye vaprofiti vedombo chawa. Rudo rwaenda piko naye vapostori vedombo chawa. Ko rudo marwuvengereiko. Ruvengo nevatukana hazvina zvazvinobatsira zvinhu. Hatidananeka vanhu vaMwari. Moses akambova atoimbira iwe dombo chawa. Dananai Mose. Ini vaprofiti vemudombo chawa ndovada zvekuti. Ndovada zvekuti vaprofiti vemudombo chawa. Ndovada zvekuti ana Kariba, ana Christopher, ana Matias. Mudombo chawa muno vaprofitika. Ana Admire. Kune chimwe chinonzi Carrington chimufarazo chine mweya zvekuti dhu pacheza Carrington. Vakarari mweya baba. Vaprofiti musangano redombo chawa. Hakuna kutuka vaprofiti vemudombo chawa. Kumana iguta raGabriel kare. Inyika huru kaye madzibaba. Haisi nyika yekutuka iyi. Inyika ndama isangano guru. Munoziva here kuti mumasangano makuru aya ndaana amai vedu. Dombo chawa yakatonzi Gabriel achitaura nevanhu uchadzidza chinamato kune munin'ina wako dombo chawa. Zvinotaura kupuwa uremu hweizwi rakanga raiswa pakati pedunhu redombo chawa. Ndisaka muchiona vachishimanda vachitaura ndimi vachikimana. Ona vakataura sahana ramo vakushimanda. Vane ngonika dzaGabriel dzinotaura marudzi. Zvino vanhu vasinganzwisani kwakufunga nemweya wakaipa vasingazive manje. Shimanda kawanda kwekwe kukimana kwemakiminori ekudenga kwekwe. Ndimi dzedenga idzodziya. Hazvina hazvo mhosva madzibaba but unanyanyoshora dunhu riri. Hauna vhamaridza kuridzira vakuru vakaenda vane pavo pavakagononi pavakatadza. Pavakatadza tisinopaenzanisa vana nekuti vakuru vaiti Mwari chakupa ropa kana paine zvatinenge tatadza. As long as tichiri vapenyu vana vavo isusu chibereko vana musangano. Kana tichatoita zvatichatotadzawo. Ndine chiri chihombe kuna Mwari kuti kusada Mwari wenhamo pamwe nditori wrong zvisingaiti. Ndichatozogadziriswa nevana vangu vakuti Mwari tiregere maboda angasikadi zvenhamo zvaMwari wenhamo. Ndochivi changu ichocho. Mwari wenhamo handimbomukwanisa. Ina handimbomukwanisa ndashiya kuti Mwari ndomuudza sei. Handimbomunda zvangu handidi Mwari akadaro. Saka ndokwanguwo kumistake. Saka ivo kana Judas vakaitawo mistake yavakaita inogadzirwa nevana kakuma. But haisi yekuti tiite bembera kuti tidzime basa rese ravakaita semuprofiti munyika huru. Vakaita basa rakawanda munyika medu. Vakatungamira sangano rere dombo chawa richibaranidza vanhu vachiungana vachisangana vachinamata. Saka basa iro ringavengwe here kune munhu kumana. Zvinhu zvacho hameno zvazvakaita zvinorema izvo. Hameno madzibaba pamwe ndindiri wrong zvangu but vanhu ngavadanane mani. Novenganireneiko munorweiko vanhu vatema munenge muri musangano rimwe chete rechishanu racho. Dai kurunzi muri kutobva kusabata muchiti hatiite zvamani uri tokuita zvaJohani zviri nani taiti pasangana vanhu vakasiya. Zvino shanu chimwe chete. Chishanu chimwe chete ichocho munonamata zuva rimwe chete ndaza imwe chete. Magemezi mupfeka mamwe chete. Vanyanyonetsana kubva mazokandiridzirana makobvu nematete akakura kudaro kusvika palevho rekurerutsa munhu akafa kutaura mashoko akadaro. Makomana makuenda kumberi makagumbuka zveshuwa but magumbukiro acho ka ngaasasaite egurwa akomana ekudambuka makumbo. Hameno madzimambo pamwe ndiri wrong zvangu but zvazvidamutsa ngani munoti nemutsa madzimambo tsitsi nemutsa ka madzimambo. Hameno